Makadi yenyu muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita ndinonzi Robert Banda. Nhasi tashanya kuno kuChikurubi Female Prison uko kwatiri kuona hama dzedu dziri kurarama dziri muusungwa. Nhasi uno ndine hanzvadzi yangu iyo ichatitsanangurira kuti zvakambofamba sei kuti vapedzisire vari panzvimbo inoyi. Makadi yenyu hanzvadzi? Tipedu makadiwo. Tiri pedu makadiwo. Right, ndokumbira kuti mutiudze kuti makapara mhosva yei? Mhosva yandakapara yakanzi aggravated indecent assault. Alright. Sekunzwisisawo kwandinoita zvakange zvine chekuita nekurwa naika? Zvakazvine chekuita nebonde. Alright, bonde iri nyatsokutitsanangurirai kuti tizive kuti zvii zvakanyatsokuitika, chii chakatora nzvimbo. Ndaive mudondo ndichitsvaga huni, saka ndakasangana navamwe vakomana vanga vari vatatu. Saka pavakomana ava ndanda kutsvaga huni dzangu ndakutotega ndinde kumba. Pandati vati handei kumba tinobika. Ndokubva kwatakaita panzvimbo pandaitsvaga huni, ivo vaitemawo huni. Ndopandakabva ndafamba. Vanoti handingaendi ndega handei tinobika, kanzi handei. Patapinda munzira kati hamungatangika kudi kuenda muchifamba chimbonditakurirewo svinga rangu rehuni sana bamunini because vanga vari vana vavatete. Saka ndakabva vati ndipei nditakure. Kubva vamwe tu zvikanzi amaiguru hatichaendi, takudzokera unisanotema huni. Ini chegai ndidini ndinde nemi munondipa chikafu chamuda kutipa. Saka ndabva ndaenda nemumwe wani changoti fambe semudondo mamakapfumvutira tasina kunyoenda kure zvakanyanya. Ndopa mukomana waja tasvinga rehuni kwakundibata hembe yangu zvikanzi ndokudaiwozve. Kati ndidi muri mwana mudiki. Saka ndakatraya kuda kuzama kuda kuti andiregedza apa anga kanyatsokubata zvekuti nditadze kupukunyuka. Saka akati uri kundiramba ndiri munhu mukuru chichi, akati ndiri mwana mudiki. Ndopa apa roko mumwe wangu wakabata weraiti wangu wakabata pahembe yangu, weleft wabva wadzasa chibhurugwa kuda kundikanza handiri munhu mukuru, hona ungangondiramba hako ndetwende jezi chichi ndokugonera zvausingafungidziri. Saka ini semunhu mukuru plus handine murume wangu angaenda kubasa makuseni wayo, handisina kufungidziro dzekuti ndingasangane zvakadaro. Ndakabva ndamurambira zvakadaro, but akatraya nepesi paanogona napo. Paakandibata kuti zvokuti nditi ndiwane kupukunyuka, anga akandibata zvine simba chaivo pahembe kwete muviri. Akandiongorora muviri wangu wese. Apedza kwabva ndati saka iwe unonzi bonde racho unorigonera kandirigona. Ndikati chindipfimbazve panyowani. Kwabva andiregedza ndopaakandotonona pachikomba kudai. Kwabva tanga kuita semunhu ari kuvata nemukadzi. Ndopandakati enda zvinoti unogona. Asi ndasingazvifungidziri uri mwana mudoko hangu handikwanisi kupindana pabonde newe. Saka akabva asumuka obva aridzasama obva asumuka kwabva afamba achiita saakudzokera kwatatabva. Pandakatega ndinonge hata, pandakatega ndinonge hata yangu nditakure huni dzangu. Ndopaakabva uko achimhanya wakundirova ndare ndichidonha pasi. Ini ndichipukunyura ndichida kuzama kutiza achindirova futi ndare ndichidonha pasi. Nonga akandirova ndare rutatu. Kechi 4 ndopandakazoda kuti tasinda kudonha kubva ndamhanya. Saka pandakamhanya mberi kwangu kwakaita kwakune zihunde remuti, kwakaita masanzi ekuti ndichatena kuti ndimunzvenge. Ndakatadza kubva andibata kumusana. Kanzi haubve pano sina kukubata. Ndikati une chikwadi undinganetsana newe une chinhu chakapusa kudaro. Ndotya kuti uri mwana mudiki ndogona kungodini zvautaura ndozvikwanisa. Ngatichibva pano pane vana vari kutema huni vanozondiona. Saka ndakabva payo batafamba patasvika parodhi zvikanzi ndoda kutokuitira bonde racho pano parodhi panapa nemukomana waya. Ndikati ndoda kuona kuti anondiita sei. Ndikati ini hangu ini handidi parodhi because iwe hausi murume wangu, uri munhu ari kukumbira. Saka nawakuda kuti vanhu vandione ndichazvikwanisi. Zvikanzi hazviiti hauindi. Apa akandibata kumusana hembe yangu kudai. Ndafamba ngati handei. Patapamba paseri pane chimwe paseri pegwenzi ndikati
panapa kapa zvawataura ndokwanisa kuzviita. Saka ndodai akandibata pana akati ndokotama here kudai. Saka iye akabva ati handidi kukuvata kobva andirova ndare pandadonha pasi. Ndadonha pasi kudaro iye akabva bata dai kabhurugwa kangana kwangu dai urume wako wabva wadonha pahembe yangu kwakutenderera fast wabva atora shamu kwakundidira shamu bana yechituko panhanzvenga ndopana kapukunyuka kwakutiza. Saka ndonyaya yandakazonzwa yaya kunzi yakanzi aggravated indecent assault. Saka imimi pamakasungwa makambonyatsoedza kunzwisisa here kuti mhosva yamanga mapara apa yanga iri yei? Ndingangoti inini mukurondedzerana kusangana kwakatanga kwandakaita mudondo ndakatongofunga kuti hazvina nebasa semunhu ari kukumbira next time achadini, but iye ndiye akazoya kwakutanga kundimhan'arira. Saka zvakatondikashamadza kuti nditi kuda bonde aiva atumwa kuti chaive chii. Zvakandishaisa kuti ndizoti chinhu ngozi ndakazombogara kwe6 months ndichizama ndakandapuwa free bail. Ndopandakazoenda kukoti ndopandakazotongana naye, but akanga azondikumbira ruregerero akati sorry ndakakutadzirai. Vese vari muno mantondiziva rovati anomuziva pakudi pabonde, saka mundiregerere sezvo ndisina kuzokudii. Saka abudiswa mukoti ndopandakasara kubvunza ndabvunzwa mubvunzo namajistrate kanzi koti kakutambidza mhosva yenyu akukumbira ruregerero zvinoita here. Saka ndakazama kuramba murambira vazama kukanda mibvunzo kusvikira vazobvunza mubvunzo kuti saka mwana muduku akashaisha unoita sei. Ndikati ini mwana muduku akashaisha ndinoranga. Saka takutokupa makore uri mujere nekuti hauna kukodzera kuti urange mwana. Ndokuzobva kwandakaita mukoti kwautondopinzwa mujere svika pari zvino. Alright. Ndiri kunzwa mambotaura pekuti pane paakazotora shamu ndokubva akurovai. Paakakurwisai imimi mune effort here yamakaisa yekuedza kurwisa kana kuti maingosiya achingokurovai zvakadaro? Ndingoti ipapo akandirova shamu 1 yechi2 sezvo ndandita bhosa vangoita nguva diki diki akandirova ndare kwaungodai ukabhuka kwakudonza rumwe kwautotenderere kwautondigwina shamu paseri pandaendiri kwakundidira kutanga yechi2 pana ndichipasi pandakainzvenga ndopandakabva ndatopukunyura kwakuti zandakana kumurova kana kumutukana kudi asi kuti akazodzikwa kushedzera kuti ndokuuraya embuya ndozvaakaita. Ini handambomudera ndakaramba ndichingodini ndichingomhanya ndichienda. Saka iye ndiye akazoya kumba kwanda ndichigara. Alright. Tiri pambo zvakare munhu uyu makambenge mamboongororawo state yake here kuti anga ari munhu wemadrugs here kana kuti pamwe anga ane kurasika njere kwaainge achiita? Ndingangoti semwana haungarambe uchironda mwana mudiki uchiramba uchimuti wazotadza kudi wazodai aiwa handasina kana chipomerwa nemwana ndaingoti mwana anotamba nevamwe plus kuti handie motora chikafu ndakatrusta kuti ndiri pamba ndaichingoti kana ndikasiya chikafu ndaingoti uya mutore mudye kana ndine kana kubasa naida kuenda ndaitowana vachitambawo nevana vangu. Saka ndakangotiwo zvakasunungukawo kuti vana ndivabatsirewo sevana vangu vari vachiita basa. Ndambonzwa pekutanga pama muchitaura kuti pane kaukama pakati penyu ndizvozvo nai? Saka veukama vakazvitora sei pavakanzwa nyaya yakadai so? Ndingangoti chekutanga mbuya vaanogara naye mukomana uyu pakatanga kuyakaya nemufudzi wemombe ndopakandimhan'arira kwobva ndamukumbira ruregerero. Kechi2 kwobva kwauya mbuya vacho vakati kana ari iye anga achikunetsa kuda bonde hasi hausiwe wega chero neniwo haiwa ndezvake kamunhu anenge anzwa nechinyi iproblemu yake yaanga angozviitirawo. Ndikati asi mwana wenyu mudzidzise hazvina kunaka ndiri mukadzi mukuru achindiita zvakadaro kunge achatondiputsira imba yangu. Zvandakatovaita zvikanzi aiwa kamunhu kanongoitawo nyangwe neniwo andondidini andombonda kwobva wabva pandiri mbuya wayo kwabva wadzokera. Alright. Saka imimi makatongerwa makore mangani?
pakataurwa kunzi tokupai makore ndakapiwa 8 years. Alright, pamakapiwa 8 years idzi makazvigamuchira sei? Ndingangoti inini handina kumbozvigamuchira kutaura chokwadi, asi kuti senyaya yepabepa unozvigamuchira, asi mumwe mangu handina kuzvigamuchira. Tiri ipapo zvakare tinonzwisisa kuti musungwa pane maprograms anoitwa erehabilitation ekuti munenge muchidzidza zvinhu zvakasiyana siyana muri mukati munomu. Mungadomewo zvimwe zvezvimwe zvamadzidzawo here muri mukati muno? Ngati chekutanga munomu ndadzidza ndaringa ndoita zvemabhurumu, ndaitopinda mabhurumu apa kuti takamboita zvemadhoiri, tikamboita zvemabhegi, tikamboita zvekubikawo zvine zvanhu vechikadzi. Tiri papo zvekare, ndeapi mashoko amuinawo kumunhu akakusungisai amungagone kungotaurawo kwaari, sinzi ndanzwa muchitaura kuti makamuregerera? Ndingangoti senyaya yakandipomera inini songwa ndomugumbukira, asi mwana ka ndakaona kuti vanhu vakatonga pamwe havana kunzwisisa kuti munhu avari kutaura naye mwana wokuti anokwanisa kana kuregererwa. Handisungiri chikwereti chemwana, asi kuti ndakandatumira soko ndichiti zvamandigarisa munhu inyaya iyoyo here kana kuti kuvabereki vake anza ikanga yauya ichitimubudise auye kumba. Saka kubva ipapo kusvikira izvezvi handisati ndabuda, ndasarwa zvangu ne8 months. Pa8 years idzo ndakazobvisirwa 2, kwaubvisirwa 2 kwausara 4. Saka pa4 ipapo kwasara unga ndobuda muna October kuti 4 dzacho ndipedze. Ko mhuri yakasara panze mune vana here nemurume? Ndine vana vangu vadiki vacho, mudiki wacho ane 4 years, kuzoti vamwewe havati kure, but bva pa4 kusvika ku27 years ndine vana, mukuru ane 27. Saka vakagumisira kukushanyirai rini uye kupi? Ndingati vakambouya ndiri kuChivu, bosi ndakambogara 8 months kuChivu, vandazotransferwa kwakuya munomu. Vakauya kudhara 2021 vachiti mama tauya kukuonai, but situation yamunongoziva kuti toti vamwe vari kuchikoro, baba munongoziva kuti munhu anga anebarika. Saka sezvinhu zvinenge zvakamboti sungei nemutemo wababa wacho nokuti panorimwa chichi, musatarise kuti pane anouya kukuonai. Saka kubva ipapo 2021 iyo svika izvezvi handisati ndawana anouya kundivhizitira. Saka ndeapi mashoko amuinawo kumhuri yenyu amungagone kutaura nawo zvimwe kuda pamwe vanenge vachitoona programu inoi? Ndinoti mhuri yangu munofara here? Ndini mai Scorpio kuti munofara here? Handiriko, ndozvinoita upenyu, ndapadhuze ugari nenyararo semazuva ese, muchengerete rudo rwangu serwaruri. Mamwe masoko iwo anonyatsomaziva semubereki, ndakabvawo ndiri mumaoko mevana. Tiri papo zvakare mataura kuti muri kuita mabhurumu uye zvamaimboita zvemadhoiri pamashure apa. Ndezvipi zvezvimwe zvinhu zvamungade muri mukati munomu kushandisa paizvozvozvo nezvimwewo zvamunoda zviri personal? Ndingangoti zvandakambopuwa basa remabhurumu, hatisinawo masticks ekuisa pamabhurumu, hatisinawo twine yesoft, pozoti masockets, poti imwe twine futi yehard hatichinayo, but ishoma yekuti tikaramba tichirumbirira kushandisa tinogona kuzoshayiwa pamberi apo. Saka kana paine anokwanisawo kutibatsirawo ngatibatsirewo, ndo itori mitsvairo yacho yatinotsvairisa pano kana tikagadzira
sero rega rega rinopiwa kana kumaofisi kana kumatoilet kana pamakicheni. Saka ndoitori mitsvairo yacho iyoyo. Saka ndozvatinokumbirawo kuti kana paina anokwanisa kutibatsirawo. Kuzotiwo semunhu wanenge asinawo vhizitiwo ndotarisira kuti kana paina anokwanisa kundibatsira ngandibatsirewo nezvanenge awana aiwa chero chanenge changowanikwa but chii chekudya hai zvezviri nani. Tinokutendai vanzvadzi. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira vanzvadzi vari kurarama vari mukati muno mechikurubi female prison. Vari kutaura kuti vari kudawo kubatsirwawo zvikuru seiwo nechero chinenge chawanika, matwaini ekuti vagadzirise mabroom pamwe chete nemasticks. Tinokutendai nekuramba muchisubscribe, kulaika nekufollowa maprograms edu. Zita ndinonzi Robert Banda. For now, it's a bye-bye.